Chokwadi. Chokwadi. Eh, pachabatwa nemhosva. Ndikanyepa ndichabatwa nemhosva. Ndikanyepa ndichabatwa nemhosva. Mwari andibatsirawo. Mwari ngaandibatsire. Mashivumira. Taure makagara mai. Ambomokawo dambudziko randiuyisa pano ndereupenyu hwangu nehanzvadzi yangu. Hatisi kugarisana zvakanaka. Kubvira 08 nhasi ndofunga makambobata pepa rangu randakauya nero kudhara rarina mambo VekwaZvimba vanonyorawo kuti dambudziko iri wamawadza enda unorigadzirisa. Makatomboita nhasi dambudziko iri riri kundinetsa. Vakaiona nezviga zvandasanganidzana nazvo zvisinzi hanzvadzi vaigadzirisa zvinoshanetsa musha medu tikada kuti takurova makuva pari kufa munhu mukoma wangu vakaita zvekuchekereswa mabva maita kufa kumakasketi asingaperi musha wamunhu saka dambudziko racho harisati ragadzirisa ini pandakabvawo kuharare ndandigara pamukwasha ndigere pamukwasha ikoko ndakauya ndisina ndisina mubhedha ndakasiya mubhedha ndokurara pamubhedha mubhedha wakandinetsa ndakati mubhedha handichagona kurara mwanangu akati aya zviri kunetsa pamubhedha apo mai mukwasha akati a zvinhu zvenyu izvi zvanetsa Ende nekufa kwakaita sisi wenyu kufa vachidimurwa mazamu vachiitwa sekuti vachichekereswa nemukwasha handichagona kuchengeta ende anogadzirisa zvinhu kumusha kwenyu mukwasha akadhiraivha akauya kugonda akandiwatira ende asi hapana action yakatorwa pamba pacho hapagarike kana kurara kana kuita sei Ini ndine chipo chandanga ndinopiwa nababa vangu chekurota, handinyanyi kuenda kumapostori. Ndinotozoenda kumapostori ndakunozadzikisa zvese zvese. Ndopakati kana dambudziko rakunetsa hona wakuno wakutoda kucheka uswa futi sageti enda kwamama. Saka ndokuuya kwandakaita kuno kwamama hanzvadzi yangu vana handipindirane navo. Hanzvadzi kudii? Taurai zvaari kuita. Taurai zvaari kuita. Ari kudini? Zvimwe zvinhu zvinombochema zvinomboita sei? Iye ane zvinhu. Iye une zviro. Varikutochema vanhu vari kuvhundudzika. Handisiri ndega. Kuti baba vangu vagadzirise zvinhu ende ivo ngavachene Mubhedha mwamagara mubhedha iyoyo ndakazorara manje mubhedha wobva wangondirisa wanogara ipapo ndopanganomboita kuti a ah, mubhedha mubhedha pepa jena rakadai rakabva mvura nhema nhema ririko kugonda wakabva mubhedha kuti akoya mende nawo kumusha pepa rakachena dai rakadini neturosi yakadai Yakabva kuda muto mutema pandairara pacho. Kubuda muto mutema wachibvepi muto? Wakabuda mvura. Ichibvepi mvura? Saka yandazi yenyu. Pamberi. Eh, ndopeseketi yacho akatombouya ari kwanzi sekuru pisai mubhedha. Muri kunzwa pamubhedha, mubhedha unombobuda mvura iwo wakaoma. Mubhedha ndewani? Mubhedhe ndowaiva wava wemubvana wangu. Saka sekuru aiupisirei mubhedhe iwo? Sekuru anofanira kupisa mubhedhe wemubvana wachifa kudii? Vakanzi pisai mubhedhe uwo. Vachiupisirei? Nekuti mubvana wangu akatarava kuti zviri pamubhedhe izvi ndezvasekuru. Iyo mvura iri kutumbuka iyi. Eh, yakabva yatumbuka kana izvo kana makarara kana makarara inobuda. Nditomboraripo baba vakabva kuti ibva izvi ndiri foyezi. Ndinoona pasofa. Ndati pamunomborara kuti muzoziva kuti pane mvura. Aiwa mubhedha une mvura takabva tambisa handisisiri kurarapo. Saka izvozvo chiri kunetsa ichii? Zviri kunetsa mumba imomo munenge mune zvinhu zviri kutaura kana ah, makarema. Makarema. Makarema, hapararike pa. Zvino ndopandauya kuti mama, zvino ndoenda kupi ini ndati ndauya mumusha zvachose. Yeah, all right. Sekuru. Ndauya musha chacho ndoenda kupi? All right, all right. Sekuru. Zvinotondinetsawo. Asi makarema sekuru. Mubhedha yatota. Aunetsera. Ndinogara haana kuti ndinyakuti ndinyangu. Ndoroma. Sekuru zita ndiyani zviya? Zita ndiyani? Nemurume wake. Upenyu hwake ndehwekuenda munhu. Ini ndakaberekwa ndakakura. Ndaenda kuchikoro. Ah, sei vataure izvi? Sei vataure? Ndaenda kuchikoro. Ndapedza chikoro changu. Ndaenda kubasa. Pandakaenda kubasa ndakazoona hanzvadzi yangu yanga yaroorwa. Akaroorwa kudaro ndobva yarambiwa nemurume. Zvakarambiwa nemurume nyani wakanetsa mumba mavo. Ndobva aperekedzwa nemurume. Ngomira ija. Ndobva aperekedzwa. Ngomira Ndobva aperekedzwa. Mbuya iyi, mbuya iyi nyarara iyi. Nyarara iyi chakupai mukati. Ndobva aperekedzwa nemurume. Ouya kumba kwangu. Akaita mwana wake kuti aende. Murume wacho haana kutaura zvakawanda. Akamusiya akamusiya mufundo uyu. Kusaziva ndemuchoro. Kuenda kuenda chose. Zvimwe. Kureva kuti anenge anga aonawo zvamunetsa. Saka Ah, right. Sekuru chandura izvizvi ka. Ndinoda kuti izvizvi muri kunetsana chii? Pamusungwira. inini chaizvo handigari kutaura nyaya ari pakanyorwa paya kuti ari kundishungurudza ndinotoda kuziva kuti kushungurudza nei nekuti zvaaita apa pandakandomutora murume kwavo ari kurambiwa nevana vake arambiwa nevana vake anangasara vana vakati sekuru tofa here mai vanoda kudya vana saka sekuru ndoita sei ndikati orit so toita kuti auye ngokuti ndinomba mautatu toita kuti auye agare mautatu but kwakusati ari kuramba zvino toita sei wana vatete vari izvozvi mambo yanani avo ndiwanyaniko Handiti imi tete wenu vana wenyu varipi? Vana vangu vari muHarare vana ndivo vakutobatana nasekuru. Ah ah, sei musina kuuya nawo? Wana sei musina kuuya nawo? Vari vari kuHarare kana kuuya zvino kana ndichirwara vakati hatizvi hatibvumire kusvika padhuze nemi. Hanzi? Amen. Vanongotumira chikafu chete asi sekuru avo kana mari kana yemufoni chaiyo kana chii handipiwe. Sekuru wanzi sekuru kana vachida mari yakaita sei tinovapa. Alright, waroora wari. Waroora kuri. Imi mbotaura yapo. Madzimai. Vari kugarisana sei? Muri kugara sei na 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 tete. Aiwa, handichimurumwa. Eh, ndakamira kudai. Ndiri nditete uyu. Rangu inini ndini inzi yamawariro. Inzi yamawazi asi ndiri mukunda dzimwe. Saka ndakamira murume wangu inini baba weuyu nemurume wangu wababa wacho vakaberekwa vari vairi wari vairi pasina hanzvadzi va saka inini ndauya kuzotsigirira ndibaba mukuru uyu natete uyu hanzvadzi yavo iyi saka kugara kwavo tete uyu zvambotaura kunzi vakamhisana nemurume akadzokera akauya kumba auya kumba vaisakana nehanzvadzi yake wauya kudaro kufamba kwenguva wadzoka iyi vachibva varonga nyaya dzavo Dzekuti tete uyu abvisirwe chii mabvunza vana wavo vakauya nemombe dzavo dzekuti dzeumai. Saka mombe idzi dzakatura kuna sekuru. Ini ndikazobvunza kuti mombe idzi vana avo vanoberekwa muno mamaza vakaberekwa kwamati ndokunoenda mombe dzeumai dzewana iwo wako vakandipikidza vakati ai ndinoda kuti mombe idzi dzigare pano dzibereke saka dzabereka dzawanda Chibva ndataura kuti mombe yeumai inoda kudzokera bandiko kuna mukwasha kuti ndabvisa hanyi mombe yangu yeumai. Hazvina kuitika ba. Mombe dzakagara nehanzvadzi yavo apo. Iye ari uko. Mombe dzikaparara pane mombe yakazombodzoka kuna mukwasha. Dzakandosaka dzikasvika pane nhasi ino izvi. Achibva azouya iye. Anosana nevana wake uko. Wabva wakangana nayo hanzvadzi yako. Kuti ari kuti ndinoda kuenda kumba kogara kuna pamba pamai wangu. Saka wakauya wakapangana nehanzvadzi yako. Ini tindori next door. Ndino mhuri yangu. Waka wakaimba yekuvakira iyeyu pabonda ipopa. Ini ndisingazivi nemhuri yangu. Izondonzwa kuti masoko tete wauya pano. Kuda kugara panapa. Kufamba kwenguva kumba yavakiwa tozoona motika yauya nemidziyo wakatora kune hanzvadzi yako takangosiyana magariro tichingotarisa tichingoteerera hapana kundisumira kuti tete azogara apa asi ndakazobvunza ipapa mukuru kuti tete zvaazogara panapa nhasi rine rwati kurwirana zvakutaurirana panapa Makambondisumawo here nemhuri yangu kuti muri kunetseka nehanzvadzi dzenyu tichigarisana pasi? Handi kuti nyaya iyi yakagumira nekunga ndiri pana tiri pano pabhona. Ndakasangana newana wanin'ina wangu pakuberekwa kwevarume edu ndirumba yababa munini uyu wachitaura nyaya idzodzi idzi ndakatsiura kuti Nyaya idzi hatigoni kudzitonga. Wana kwasekuru wavo kwaNemaunga. Nemaunga baba ndishe. Wakaenda kunoripota. Wachiuya pano tichigarisana navo kuti hambi vasekuru venyu vari kuti zvakati nezvakati. Saka kuti azouya kuno kuna sekuru wake Nemo eh, waNemaunga ndiye taimirira kuti sekuru uchauya achitibatsira kugara kwavo iwavo. Iye akuti une munin'ina waka mukoma wakasakatika watisina kuiga mutumbi wake wakandoigwa mapisi akadyiwa nembwa andazika apumuzika hatina kuziva kuti chii chakaitika kuti azonga ari pakupumbuzika achienda kuzodonha idyiwa nembwa ko zviro une zviro here mudhara handizviziva ini ndiri mutorwa kuroorwa handichitema wane zviro zvavo kwaiziva zviro zvavo inini ndapupurira nyaya yekuti ndapa baba mukuru natete uyu ndasvika panapa vakaya kunoimhangara haana kutitaurira apa tikasangana naye apa ndamufonera uripo akati ndimene ndiri mumanikidzo tikazomuona ari panapa saka isisu manje kuda kwataita hatina nyaya yatatingoda kuti itaureba kuda kuterera iye hanzvadzi iyi nehanzvadzi yake itisanangurirewo kushungurudzana kwaari kuita ivo kuti chii chiri kuvatambudza watitaurire wapurise zvinhu zvavapachena Ndauya nemuroora wangu, ndauya nemukoma wemukadzi wake. Saka tauya kuti titeerere. Ngavanyatsa kutsanangura tibvira kufa uyu munin'ina uyu. Ndisamawadza uyu takutorawo kuti tiende. Saka ndipo tiri kuti ngavanyatsa kutsanangura nyaya dzavo. Makamirana avari kuita kuti chii vanhu vakaberekwa vari mudomo kudumbu rimwe. Kusirana mazamu wachida kutaura nyaya dzekutaura ngawatitaurire pachena yako uteerera nyaya dzedu. Iripo pamukwasha ipapo. Zvandaona ka nyaya dzenyu chaidzo chaidzo handidzidari nyaya dzenyu chaidzo handidzidari nyaya ino endai moone sekuru nemaunga mugare pasi nasekuru nemaunga because nyaya dzenyu dzakawanda pane nyaya dzemombe pane nyaya yemombe Ziruzi makamakadya imimi. Musiri mai. Mombe dzaifanira kuenda kuna namai wemunhu hadzina kuenda pane maunga. Nebandiko remukwambo. Bandiko remukwambo harina kuenda futi. Saka nyaya dzenyu na Besides zvekubuda hadzo chitumbu pa pakati pemubhedha, nyaya dzenyu dzakati wandei idzo dzimwe, asi hombe chaidzo dziri pamwoyo pawako. Mombe dzavo, marriage yavo. Ende ndosaka ndikubvunza kuti wana wamboripi? No, chii muchitaura iwana, motora wana, motaura sekuru nemaunga otipa zuva nehanzvadzi nevamwe vese mogara pasi motaura maproblems iwawo. Because mafamily problems aya haasi kuda dare pari kuti isusu tatoti aa. Ndimbokumbira kuti tiratidze kuti hanzvadzi dzangu newana vana vanogona. Vana hambodikanwa vana avo nezvinhu zvainazvo mazuva apera anazvo akabatwa nenyoka, akabatwa nenyoka mumba. Akabatwa nenyoka mumba. Akabatwa ndiani? Akaezwa n'anga achibva. Saka uyu ane zvinhu zvake, haabvi mun'anga, haabvi mun'anga, ane basa, ane basa rake, haabvi mun'anga. Imboteera, regai wamboteerere kuti ukama hwako newana. Namba dzacho. Ane masara muziva pau. Haana masara muziva. Inyepa. Ane masara muziva. Wana wake haambomuriwa, haambomuriwa newana. Wana wake haambo. Vanochema pafoni vachiti vachichemera vana vangu, vana vedu. Mai Sasha, Mai Sasha makadini? Mambo Mutasa. Zvakasimba, makasimba. Ndina mhomuzi wenyu panapa. Ndanga ndinoti ndizinyatsonzwisisa ka kuti chimboyanyaonetsa pana mai chii. Mambo Mutasa ka, amai ava ka aka vanoda kutobatsirwa. Amai ava ndofunga pfungwa dzavo hadzina kumira zvakanaka. Amai ava ka aka aka vakaromba. Ndimai vangu. Mai vakaromba, zvinhu zvavo zvaakuvanetsa. Kuti varambe zvinhu izvi rava havasi kuda. Zvaakuda ropa. Vakarambana nababa vangu 6 years ago. Ndikagara navo, ndakachingovachengeta makore samara about 6 years ago ndamuchigara navo. Zvinhu zvinenge zvaakuda ropa, vanga vakuda kuuraya mwana wemwana wangu. Ndokubva kwavakaita kuno kuHarare. Ndokubva ndavinga hanzvadzi yangu vaendese kumusha kwavo kwavakabva. Ndokuenda kwavakaita vavakire sekuru. Vakataura masekuru edu kuti handizvo vari kuvashungurudza. Sekuru ava ndo hanzvadzi yavo, the only brother yasara inovada yakavachengeta vachivagara baba vangu ini. Saka handizivi chavari kuti chavanoda chaziya inini vanoiti vavaroya. Hanzvadzi yavo inovaroya. Havana munhu wavamira naye mavo. Vana isusu hatiundane vamusoro mabasa avo edu mavanoita. Takamboedza kuti vanamate chiteerere kuti hazvirambe chinhu chaarati. Saka zvakungona mama munhu wese matari. Sekuru ava vachembera hapana kunge vachivadaro mushure. Amai ava chiri pavariro. No, it's okay. Pakanaka. All right, thank you. All right, thank you. All right. All right. Pano futi here mwana? Pano umwe futi here? Tipei namba dzake. Timomirai gogo. Chakupai vachataura vachataura. Zero chii? Juliet akaroorwa. Akaroorwa. Juliet wakadini? Mambo Mutasa. Takasimba makasimba uko. Right, ndafonawo ndina mai panapa. Eh. Ndada kuti ndizive kuti mai zvakambomira sei. Huh? Okay. Okay. Eh. Okay. Okay. Hello? Yes. Ah, no, it's okay. It's okay, Ndazwa. Thank you. All right. Right. Zvandataura, dzikisai henyu maoko mbuya. Mumirei henyu gogo. Dzikisai henyu maoko. Mirai henyu. Nguva yenyu takupai. Zvandataura zvezvi. Eh, endai kuna sekuru nemaoko. Vanogara pasi. Sekuru vokubatsirai. Because anenge matonzwa vana vari kutaura kuti vanewo zvavari kufungira nezvavari kuona zvavari kufunga kuti zviri kutodawo kuti chii mubatsire handizvo saka gogo endai kwa moenda ikoko mubatsirwa ikoko kuti dambudziko riti ripere. Tazwa handiti? Eh, saka endai, endai kwasekuru nemaunga wakubatsira. Magoga pandakabva pamukosha avo vakati, chokwadi ugere zvako zvakanaka mukoteji muno, asi chakunetsa zvinhu zvisina kugadzirwa nesamba iyo. Nesamba yemakutora sezvinhu zvisina basa. Handoti hazvina basa. Ndosaka endai mutaure nyaya idzodzo kuna ishe nemaunga, kuna bamhuri. Ati ishe nemaunga, ishe nemaunga ndiye ndichataura naye inini, ndiye wandinotaura naye inini, ishe nemaunga. Vana iwavo vari tu havatauzani. Ndochibondora, ndochibondora chete. Tichkach MTV inokupai nyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundutsa, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi, munoenda paYouTube channel yedu Tichkach MTV, mondosubscribe ipapo. Musakanganwe kulaika pamwe chete nekusheya. Musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka, kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Tichkach MTV, tinodzifambira. Ndochibondora, ndochibondora chete.